I, Simbarashi Chikanza, can thoroughly verify that this afternoon, on the 21st of May 2025, I interviewed the top military officials following the delivery of 3 letters to 3 arms of the Joint Operations Command, including the Zimbabwe Defense Forces, by a group of citizens aligned with the war veterans. Blessed Geza. Sarapena mashoko abuda panguva inoi. Zvinzi Sipachikanza anobuda achizvitaurira panguva ino achiti ainterviewa vakomana vemauto awane tsamba dzavareceiva dzobva kuma-citizens ari kusapota bomushongeza nemakozi kuti mutungamiri wenyika arizanya ndombo subscribe like on the bell icon tipinda pana pamuzivo aimobudani pamuchinzi. The messaging in the letters may be viewed as an escalation by citizens since the day Comrade Geza began his anti-corruption campaigns earlier in the year. Due to heightened security dangers, the names of the officials and persons will not be disclosed at this stage. I shall review more in due course. The same way, I have provided numerous investigations including Good Mafia, Obama Chinguri, Vote Mike, First Lady, direct video, and multiple live interviews with the top military bosses in the last decade. Stay tuned. Thomas Pantokonana Chikanza, Mazil Pampa Inoi, I'm not gonna disclose and this kubuditsa mazita evakomana vacho vaainterviewer nevanhu vanyora tsamba idzi panguva ino vachiti right now the situation panguva ino iri very tense. Nyangwe vanhu nemacritics vanotaura mashoko achiti it is difficult to topple this regime, but panguva ino tiona vemauto awane JOC panguva inoi vachiincludiwa munhau aiwa yekutopula mutungamiri wenyika. Vanhu voona kuti this latest version haisina kuchipa. We do not know kuti mangwana zvinomboka zvakaita sei. Mashoko ari kuda panapa achidhilivhwa naSipachikanza umuziva kuti aiwa vanokupai nhau dzemandorokwati. Kana kuda section medu kuti mafunguro enyu mutodiwa pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.